I salute this man. I salute this man. I salute this man. Mine is intensity part of a full festival mirror. Actually, let's them all. Wow. It means good it's when Yasha, the good speaker, the good in the party of speaker. And I remember I saw my video still posted on and they must speak but I don't see that Papa never speak and ask question that. It was not easy to share about now, but the Papa share the time, but he never gave up. He changed the place, he went to another place. I was following. I leave the times of India. I want you to appreciate and I want you to welcome the men of God. Come on, church. Before we go upon the men of God, I'm going to count 1, 2, 3 again. 1, 2, 3, come on, church. He was called to be an evangelist who evangelizes with the great mandate of harvesting a greater yield to the kingdom of heaven. He also does street evangelism so as to accomplish this mission. He answered to the call of salvation and started moving in the office of an evangelist and as well as an apostle. As he will be revelating scripture to scripture, and by so doing, making his sermon power-packed so as to reach out to every soul. He is married to his one wife and blessed with 3 kids of destiny. Ladies and gentlemen, let us give a thunderous applause as we invite to the platform Evangelist Apostle Muparinga. Thank you so much. You may be seated. Amen. All leaders, all pastors, Bishop and Pastor Paradise. Amen. Ruth chapter 4, from verse 2. This is our political pride. Ruth chapter 4 from verse 2. Ruth chapter 4 from verse 2. Boaz took 10 of the elders of the town and said, "Sit here," and they did so. Then he said to the kinsman redeemer, "Naomi, who has come back from Moab, is selling the piece of land that belonged to our brother Elimelech. I thought I should bring the matter to your attention and suggest that you buy it in the presence of the seated here and in the presence of the elders of my people. If you will redeem it, do so. But if you will not, tell me, so I will know. For no one has the right to do it except you, and I am next in line. I will redeem it," he said. Then Boaz said, "On the day you buy the land from Naomi and from Ruth the Moabite, you acquired the dead man's widow in order to maintain the name of the dead with his property." At this, the kinsman redeemer said, "Then I cannot redeem it, because I might endanger my own estate. You redeem it yourself. I cannot do it." Now in earlier times in Israel,
for the redemption and transfer of property to become final, one party took off his sandal and gave it to the other. This was the method of legalizing transactions in Israel. So the kinsman redeemer said to Boaz, "Buy it yourself," and he removed his sandal. God bless you. Thank you so much. Thank you very much. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yeah, ndinayimanira nasi ine chekuita neizwira ndingati kwete kana kuti no. Sekutaurwa zvakaitwa nakinsman redeemer achiti I cannot. Ruth wauya kubva kuMoab achiuya kuBethlehem. KuBethlehem ndo maakawanikwa naBoaz. But padatanga kuverenga panoratidza kuti there was a man aiva pamberi kwaBoaz who had the right to do it. Akataura kuti kwete azviite, I cannot. Chaita kuti murume uyu arambe kutora Ruth ane zvaanoziva, ane nhoroondo yaanoziva pamusoro paRuth. Ruth wakabva kuMoab, anga akaroorwa naMalon for 10 years asina kana mwana. So tsika iripo ndeyekuti kana uyu akuzofa, vana vaanenge abereka naRuth ndo vanoita take over property kana kuti minda yavo. So murume uyu ari kuti I may endanger my estate, which means ndine zvandinoziva concerning this woman, zvekuti kana ndikada munda owasha wandinonzi ndinogona kutora, but pamunda ndichitora futi naRuth pane challenge yekuti zvinogumira patiri nokuti Ruth ane record yekuti anogumira ava nemwana. So chiri kurambirwa Ruth chiri tangible, chinobatika. For 10 years chakatestwa chikaonekwa kuti sure unoya haana zvaanogona kuita. So mhinduro yekuti no iyoyo ndo yakava a stepping stone yake yekuti agone kuenda pana Boaz. Kurambwa kwaRuth kuBethlehem nemurume uyu anzi kinsman redeemer ndo kwakaita kuti zotaura nyaya yaRuth naBoaz. So hakutaurwe zvaRuth naBoaz kana pasina mazwi anobohwa ekunzi no. Answer inotariswa nemunhu wese ndeinoti yes. Ruth chakutanga kuitika kwaari ari muBethlehem kurambwa, kusagamuchirwa, kusafarirwa, ende zvikonzero zviripo hazvo zvinobatika. But Boaz ndobva ataura mazwi ekuti iwo ukasamutora I'm next in line. Hakuna nyasha dzinoshamisa sekudaro kuti pauri kurambwa pana kuti chikurambwa chekutotora. Unenge uri safe mukurambwa kwako because une ari ready kutora zvakaramba. Ruth haana headache yekuti kana uyu azoramba ndozodii, anotoziva kuti uyu achiramba Boaz aripo. So kurambwa kwake to her is a blessing. Nekuda kwekuti hakusi kurambwa kwekuti haaroreki, kurambwa kwekuti ari kuda imwe time ine munda, because Boaz aiva nemunda. Avatsana vanonzwa vanga vanonzwa kuti was just a man. Usapana pamba kuti zviri kutokuramba izvozvo ukanyatsozistresa uri kuitirwa nyasha. Nokuti hachirembe nekoti zvinhu zvakanaka zvacho. This man ndamonzwa kuti he was a kinsman redeemer chete. Kunzi anei hapana kutaurwa. But pane anonzi Boaz muridzi wemunda manje. Ndiye akuti ukarambwa nevanhu vasina zvinhu wapinda. So ndofunga Ruth waingofara mukurambwa kwake kuti tsanga varinondira baba vari kuita kuti ndiende kuna Boaz. So no irikutaurwa pekutanga is not a problem. So munhu ukakura pakuziva kuita kwaMwari unogona kucelebrate answer inoti no. Wakamirira yes, but pane pekuti kana wakuziva midzi dzedenga pane umwe no aneka program tokuti uende painani ndaita zvikuramba. Ruth wabva kuMoab ndokubva auya kuBethlehem ari mumunda maanofanirwa kunge achiwanikwa kuna ari kuti Kwete. Saka Kwete yake ine knowledge mukati, ane record yaari kuziva. Saka Ruth kana akazororwa naBoaz chinhu chinofanirwa kumuvha kana amutenda Mwari
imhinduro yaakambonzi no pekutanga nokuti dai no wekutanga akava yes kwaBhoazi akuendeki. Pane vanosharira zvinhu kana zvaita, pane level yekuti mukusaita kwazvo, pane vaakuziva kuti izvi kuramba kwazvo kune zvakanaka zviri kurongwa naMwari, zvinodarika zviri kuramba. Mary ari pregnant wakatakura pamberi paJesu, vanzi vakatsvaka pekuberekera mwana ndokubva vashayiwa. KuBhethlehemu kune maproblems ekuti kunonzorambirwa zvinhu. So ane nhumbi yaJesu but akatsvaka pekuberekera mwana. Remember Bethlehem is not a house of bread. And Jesus is the bread of life. And chingwa ndianoshaya roho muimba yechingwa. And mukore uyu vanhu vanga vabereka zvakanyanya. To an extent yekuti vari kushaya pekuberekera mwana nokuti kune vanhu vazadza mateneti vabereka vana vavo. Ngwana kuti zvevanhu zvinogona kuwanda zvikanyimwa Mwari wacho space. Vanhu vakabereka kusvika palevel yekuti chiri kuberekwa naMwari hachina nzvimbo. Kushayikwa kwenzvimbo kune chekuita nepurani yaMwari. God is prophetic. Nekuda kwekuti kuna Herode achatevera achida kuuraya vanhu Matthew chapter 2, achida kuuraya vana vane 2 years and below. So kunokuberekerwa vana kuzvipatara. Saka kana Mary arambirwa ashayiwa space kuchipatara kwacho, zvona kuti Herode paari kuteera achiuraya vana, Jesu wachengetedzwa nano. Kurambirwa kwaMaria kushaya space kuchipatara ndokunoita kuti Jesu ave nesecurity, nokuti Herode paari kuteera achiuraya vana achaenda kunoberekerwa vana. Saka Jesu haasi kuberekerwa kunoberekerwa vana nekuda kwekuti iye haasi mwana kuchitanga. Haana kuberekwa kuti avepo, akaberekwa nokuti aivako. Jona achibata anoti in the beginning was the word, the word became flesh. Zvoreva kuti ndiJesu wekudhara from the beginning. Saka haasi mwana aberekwa, mudhara anoyembera kuita mwana. Saka aberekerwa ndinoberekerwa vana nokuti haasi mwana. Maria achizviona anobereka mwana, but neimwe nguva uchaona kuti paari kuenda kumenja kwemhuka Joy akaprofitwa naJohani. Jesu achienda kuna Johani anoti kudii? Iro gwayana kwete munhu. Which means Maria ndiwo waenda wrong place. Hauna kutakura munhu, wakatakura mhuka. Nokuti Johani paanoona Jesu haoni munhu, anoti gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Which means gwayana riberekerwe pevana. So kune vanoti kwete hazviite. So no, akava ewe yekupreserva kuti chaMwari chirekere kufa. Nguva zhinji pane maprayers atakaita and the answer ikauya iri no. Unodzokera futi kuprayer uchikona Mwari chii. But there are times kuti no anapo woti ndinokuziva kuti makatendeka uye munoziva ramangwana. No iyeyu ndinokuramba ndichifuna makai naye. So tinokuwa we've been saying kuti ayo zvinofanira kuti yes nokuti ndimwari ada kupindura nyaya dzako. Gamba Mwari unoshanda nano dzimwe nguva. Imwe answer yauri kuda nhasi ndino. Pane vauchacelebrata wakumberi kuti asi musuye nezvakangobvuma ndiru. Nokuti Ruti ukangondirwa nemurume uyu haana kana munda waingoda munhu chete. Saka iye ndivanzi ndianotenderwa naMwari kuona disadvantage yako. Boazi haana kutenderwa naMwari kuti aone madisadvantage. Ndosaka akati iwo ukaregedza ini ndotora. Vanhu vari kugara musame place vanoziva kuti uyu akabva kupi ende nhoroondo yake yakadii. But Mwari havana kutendera Boazi kuti atsvake zviri negative. Boazi akanoti akadaro tora. So kune nyasha dzekuti no kurambwa kwako, kusagamuchirwa kwako iprogramu yakatorongwa naMwari.
Ushazupembera wako ona kuti asuya akagona pakandirambo. Apani mwana unaoneza nezvanuka. Ukasangana nada kuchauka unotenda mwalimu. Waona kwaari nezvaari nerefu yake. Unetora sababa kafamba mwara. Enda kadiwa matana ndaikuwara. Bali kwa uchatenda mwani. Nemuna kata unabasa siyana nene. Kudiwa we right. But also the devil sometimes anushandisa kudiwa. Kudiwa ni mungu. Asi serious. Asikaresi. So usakushanda kudiwa. Ndio pale mungu kudiwa. Kuli accept ya devil. Unaona Yesu shikana kuleta. Na akajua ni mungu. Kama usiba kaza kunoza utakuwa na mungu wako maana Muparinga. Ni unajua ni ndugu yako. Wataipa amushani ni lwego. Kwa mwepata adutuma rudo. Ili accept. Mura jaji zimote. Mwaliba shukuma Samson. Samson alao zabe ndaona msikana kanako kwa Filistia. Wewe liko kati ya washaye ilikuwa Israeli. Mshowapo ile mwana sina kuzingiswa. Judges 14:4 bayat. For his parents did not know that the Lord was seeking an occasion to destroy the Philistines. Using what? Love. Love you kuacha. Afunza mwa kwa na si love ya kuacha. Love you kuacha Mungu. Judges 14:4. For God was seeking an occasion to destroy the Philistines. So tikanaikwa Samson ani mwakada. Kwa hivyo nukuza muda Mungu asijumwaliwa muda mkana. Mungu wa baba. Come on. So kwa Mungu akada kumbisa. Anakutumia muda mkubwa. Sababu sana kujua niwo. Ukaiti wanyasha bana mfano wa kujino. Babena aunuzukupura. Kuji pasina no. Pasina no wakani itraish. Nileko kasa wadaisha. Wakani zinga. Washi ni ufara. Nileko ndo wakati wa umara. Wani nuko tokera ni kwa mungu washi kwa ibadi bila zatarifa. Mutano bitu wako biwa kanoze pandanga itamanja kuita ipingu. Nikwe nyasha kurongwa kuna kubarai. Nechi watu muwe boys na mbata uwike. Asifofesi. Basi iko. Bali usone katima na mungu so. Tunataka weka skuli tikani na futi. Kwa sababu mtu mwanaka kuda. Unataka sio sawa na kuda. Mwalimu atakusaidia kuna na sawa na kukufaria. Ndio bali unasema mwalimu akapona hapa. Sasa mpira nini iko nje? Hizo vitu kwa hei, ni kama wa hivi. Ndio ndio hasa na makapita tushua. Bali tunataka bila maana. Bali mshamba futimana, matambira maana. Kama ndio robo. Kule mali na watambira mshamba maana. Hayo ya nite. Ndio kwa matambira, watu mshamba maana. So Ruth kule mpaka jio akauya mpenda yenu house of bread kwa Jehova kwa mwana nyasha Mungu ndakapoa zimo badina mali mu right field no one walipa right field. Sometimes tunasema sisi kufunga kwa hivyo Mungu anafunga na mangwana asimu alimanuziva na mangwana. So hiyo kwa ufunga na mangwana ulizo unoronga bado kuti mwali alimanuziva na mangwana wewe unakutajirika. Yes. Come on. My God. Ruth Kurambao Ifefa. Boaz alende atiosha kalosika bole kutola Mungu dilipo. Ndio yeye ndio ngwe na Boaz akio sasa kutambira Mungu.
abereke for 10 years anobereke chakula chakabuda. So ukatomtora chete yatodanger estate yako kana dzinaka zvisakanausiya zvikonzero zviri tangible. Ukasangana nevanhu vakakuti yes uchiri mupenyu, istatement yekuti palist vanhu vafanirwa kuti wakafa unoqualify. Testimony kuti asimwaniswa mukoni chengezo bose vanhu vakanokunda bose vaitarisira kuti pamwe pavanhu vanonzi vakashaika naifanhu nepiripo kurambwa kwake kune nyaya ko anodiwa sei musimu iyeye ari kurambwa ndozvinoita nyasha paunonzi azviite mwari vakamisa zvinoita pasaiti pashe. Ruth haasiri akutsvaka munun'una asi kutsvaka Boazi. Ruth wakauya kuzoshanda mumunda. Secret chekusevha muimba yaMwari. Uchisevha muimba yaMwari, Mwari vanoziva zvinokunetsa. Ruth haana kunamata kuti Mwari ndipei murume. Ruth wakaenda mumunda kunoshanda. Kureva kuti Ruth akawanikwa mumunda mwekati marai. Pana Ruth hapana kutaurwa zvebeauty. Pana kutaurwa kuti ndiye Ruth akauya kubva kuMoab naNaomi. Zvaya kuti kune vanhu vakuti ukazembera. Psalms of Solomon chapter 7, this one. Psalms of Solomon chapter 7, this one. Read Solomon chapter 7, this one. How beautiful our sacred feet, O princess daughter. Shonera binobva yati dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Tsoka kana iri mushango inooneka. But munyora kubvata dzakatonaka dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Zvoreva kuti pane dzimwe shangu dzokuti ukapinda uvangi hwetsoka hautaurwi nezvawo unonatswa neshangu idzodzo. So murume uyu akaramba Ruth, Bible rati akabvisa shangu. Akabvisa shangu. Wakabvisa shangu dzake as a custom, as a tradition, signing surrender. Kuti handigone zvinomira rwendo kufamba, handigone kufamba naye munhu. Tradition. Imba Jehovha dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Ruth zvese zvisina kunaka kwaari, but nekuda kwekuti wakauya kuBhethlehema kuimba yaJehovha. Pana Boaz anova the next in line. And Boaz ndiye shadow picture ya Kristu. Wekuti hatarise kuimba kwako, but kunaka kwake kukafumbanira iwewe. Hauoni nokuti uyu haabereki, but paakaroorwa naBoaz akabereka. Kuti Boaz ane mbeu inodestroy inotadzisa kubereka kwako. Saka ndiye Jesu manje ari kunzi naJohani ari kuuya shure kwangu, handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Zvakati kuna anobvisa bhutsu, but kuna anopfekesa. Johani anoti ari kuuya shure kwangu, handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Nekuda kwekuti Jesu paari kuuya ndiye shangu. Ukaenda kuna Ephesians, yoti pakupfeka nhumbi dzekurwa nadzo, and put on the sandals of the gospel, and the gospel is Jesus. Vangeli ndi Jesu, ndiye good news. So Ephesians final, pfekai shangu, the gospel, dzichimirira shangu, kureva kuti Jesu ndiye shangu. Saka Ruth nyangwe akaipa, asi akapinda muna Kristu, hatidzwe kuipa kwake. Takadzwa kuti haana kubereka. Ana Malon for 10 years. Ari kwake kuMoab. Na Malon kuMoab 10 years haana mwana. 10 commandments, shadow picture of Moses, which means Moses paakadanwa naMwari akazobvisa shangu. Nokuti haugone kupinza vanhu iwe. That was a prophetic message. Moses paakadanwa naMwari akati calling you, but hakuna kwamuri kuenda. You are not the shoes. You are not the right one unless you are destiny. So this first Israel redeemer, anobvisa shangu, is a type of Moses to the church. Nokuti Jesu asina chechi yakanaka, akuda chechi yekunaka.
Can I just give them and redeem? I don't know when I appeal to America, but can I pause? I don't know who America is South America. So, I be one of you, young brown. No, I don't think I share. Nasha say for na mara, I don't make for we kule. Mushi tu bisa macho wangu ya uchati. Usamucha figu kule muno. Watu gasi wangemwambia shindira muno. Na ukishaika kule usoka kwa wana wasna mzima wangu tona. Ujapo wanyango zima, akamfanya abortion, akamfukuzira kwako, banakazi na mwali ndio wako. Kule hapo ni marecords hapo haisingaya. There is one that wipe away every record. I'll wipe away evidence. Grace is right up with you. Munchiboya wakanza ubuli. Kune manu mfano mtendeuka. Wende nikubalikiwa. Badili kuona mnaramu wa boss wako. Mungeye ya wakanza Mungu ukaramba. No wonder wanaenda kule Lazarus was very pleased. Muna kamuswa na Yesu. Hapana baba is bazanzi. They planned to kill Lazarus. When they era wala kumura Yesu watu alikuwa na mbuzi. Waka munga kudamura ya kasa. Wala kumura ile ya silabalizi. Bible full agent. Promise na tukonya na Yesu wako na zalo ngora. Wasa unaita blessing. Yamuta utauri. Hiyo ino kaura. Kwa unaita utauri ni hapo. Wala wakupelia. Kuna nataka na kama zima Mungu. There is a blessing. Hiyo kama kuna mapauri. Utawe sana kaweza. Yesu leo yakuti utaua. Ile ndio. Utawa kujinana unaona kwenye mtiaka basi. Papa ni hivi Kristo. Yakuti unachana utawa wewe. Ndugu yako ngaiba utushakaita. Mungu ndamna Ruth. Ndio na boss. But the Lord was for the Ruth. Same place, same area. But this is intangible. Atuoneka. Yes. Chikonzero shiripo. Yeah. Sasa nanga ashibibanda chikonzero chashi. Wakaita boshi, wakaramba, wakaulimvana, wakasodai. Kuna mwarani nashi. Akafunga mshaina ni mbana yake ino chata. Unokiona huo wasaka tanga. Huyu Mungu hapa ni second village. Mungu amemwona sana. Yafuata sana kwa yule wa Mungu kwa sababu tunaona tiko. Hapo wata. Kuna mwana. Wakutaka kufunganisha hapo. Jikonzero jilipo. Jinobaki kani kuoneka. Bati akazima rukwaro nobiki sana leo. Unoka mtu ndio anatuma mushiro. Yes. Yeah. Ndio wale sasa wanaona site kwa wanarusema mushiro huo. Iwao unazira hapo. Mwana mazira. Hadi inashaka. Unazira hapo. Baki mwana ni mazira yake ni Mungu. Just this way. Yeah. No, sometimes. Yes. Impartial process. You do it by the black man. No, sometimes. You will this. Kuna stop on the teachers in Paul. No, remember who 10 years old marriage. We find so one. But you need somebody. A woman and man. I need the grace to change your story. Hallelujah. So I want to remind the much. Wakaita shakati. Kia mwanangu limaywa. Kujisawata wa jese shakende wa makrosi. Yes. Sasa hizi zote uchade kwenye ayei. Because shakende wa mchichiko. Zote wata wa kunakaita. Right. Yeah.
Tine vanhu vane tangible evidence yekuti iwe ndoinobata machikana kupinda muprayer eganika chingozvibvunza kuti asi mwari vanga ndinzwe nainochinje here izvi zvandakaita zvese zvandakaita zvinobuda ende kugoita vanhu vanokurimainda wacho imagine kurambwa pakazara vanhu haisi pazvimeta yaitwa vanhu vaiva nemaelders 10 elders murume inobva ati I cannot azviiti ukarutsa akangoti zvekwedu zvazoka nekwatukapinda ungaa kubheterehema wakurambirwa kubheterehema kwacho osa zvikarambira kumwako unogonozvizwisisa kuti hakuna vanhu vakaropa zvikarambira kwamwari wokumacho saka problem yedu kazhinji hatinobvira tauzwa imwe side rekuita pamwari pane pazvinotonzi no iri eprocess kuti usvike pana Yesu wainokuti zvikabvuma uri pastage uri kumwe usingasvike nokuti zvakaita uri palevel iyoyo haana chaatadza Ruth anojajwa nezvinhu zvisiri fair wainokuti murume nemukadzi vakashaya mwana for 10 years judgment isiri fair inoti mukadzi vasina evidence vasina proof vakatoudza hama yavo kutsvaga umwe vasina kuenda kumadoctors let's be Lucas vasina kuenda kumadoctors murume nemukadzi vagara 10 years vasina mwana hama dzemurume dzinozvitsvaga umwe vasina kumadoctor mavaenda waininecha yevanhu yekungopomera the weaker one without evidence zvaya kuti judgment inoitwa nafirst kinsman redeemer haisi yechokwadi ripoti yesi yadevhu haisi yechokwadi nokuti paari kuti wakaita izvi hausiwo wakaita ndiye akaita ari mauri devhu yaanotaura mauriwe aiwa usiwo wakadari kunza Paulo anozviziva Paulo anamunhu wakauraya akauraya ndi Saulo kama usisiye kana munhu ava munashi ava chisikwa chicha so kana wava munashi marekodzi ese asako problem nekuti hauzvinzwisise haasako marekodzi aya ndeasatani vaishanda newe ari mauri evidence yaushandisirwa so haisiyo yawe nakusiriwe but wakabhiridhiswa kuti ndiwe Ruth nemurume wake kumuwa 10 years no one hapana madoctors kuverify kuti zvanoziye aberekisa raiti zvakagariwa pasi zvikaita vedzika dzimwe nguva murume wacho akasikabereka but judgment yafirst kinsman redeemer resembles the devil kuti pese paanokuacusa anoshanda nemaindi yako you are not the one akaita izvozvo nokuti kana wava munashi wavachisikwa ticha saka iwe wakauya nokubva wava ini mukricha nokubva waudzwa zvaiva nawo mukricha ubva wachiteri ko adamu wakauraya ko aiparidza aiuraya disco ko adamu wakauraya so iwe usagona kubalansisa kuti iwewe ndiwani nhasi una Kristu inoita kuti ubatiriwe panyadziri wakambodai uri naitwa zvaitwa nemuno wako kwete iwewe bhato yedu nadevho iri mumaindi bhato yeKristu nadevho iri mumaindi the fall of man mugarden surely yaiva nyaya yekuti vakagamuchira usiku panyaya neinformation nokuti wakaipa akauya kadhizvo yekuti mwana wakati katinamuzodai mozodai arikutaurwa naye ndi Eve akapiwa information ndi Adam iyo yekuti hauna shokwe Satani anoziva kuti ndo vanhu vangu manje anoziva kuti ndiyakaudzwa uya haana akazoita manzwiro mwari vataura naAdam Eve ndobva akairwa kusemu so the fall of man yaiva test knowledge zvanzi mwana anotya kuti mukadya munofanana naye ino bhaibheri ichiti munhu akasikwa nemufananidzo wamwari kune kuti hapana need yekudya kuti mufanane ukasatodya unobatofanana kudhara so paimuteko munoziva henyaya dzavo iyo nokuti tine vanhu vakashaya kuwana zvinhu zvavakapiwa kare namwari toextend ivanozobhadhariswa nevamwe okay, I'll give you this understanding. Esau na Jacob vachibereka vari matwins zvaka
udangwe iye akakodzera asati abereka. Iso zvavanoita munotoita magirisi ekwemba ukarohwa chikafu chako nemunhu ari lesser than you, iwe uri greater nokuti hauzivi how great you are. Kune vanhu vanorohwa mai museri kwemba nononokudaita kusengo kuseri kunokwadzwa munhu asina knowledge pamusoro wamwari. Dzorodza ipapo. Ane greater blessing yakuva mumusaka wondakuda yako. Why? Nekuda kuti mungu amai havana kumuudza. Zvakataurwa vari kumuka. Saka ine amai vanoita pasonderese mwana waita abona patuba chikuita zvawane mwana. Pamwe pasarudza doko kuti anosundza marobe doko. Usatosha kwauri unotosimuka. Pamwe anopa information. Why what can I say? Mwana anoita magirisi ekwemba. Anorohwa mani. Anaisa wawanda. When you check your own, you want to say with you. Why? Because when I have information, when I am about to Yara, and the woman who represents the church, when the church can Yara from so deeper revelation, when only the lesser. That's why I always blame the church Judas, not Syria Judas. Just one out of that West, including Judas. So Judas and somebody the suicide. Yeah. What's behind that Judas? That was right. I can't get a church. Instead, the only church you will hope, they don't see any rope. Church that's not it. It's not anything. You don't raise someone. Church will feel. That only is a feeling. Church will feel. Church will feel. Yeah. Munagaita suicide. That would service. Why? Because I don't know why I shall do that. I'm going to show you. I don't tell you when I'm going out. Even the disciples, I don't know why? Because just like a cross, I went to Babylon again. I don't know to Judas when you're Babylon again. When the person who gets them things I might have to or to better do that, we might list here and I get what don't want. Church ya Judas. Very dangerous church. Nobody Bible don't have a kind of church. Ufunga wale wa mbele kwa shani. Madara kwa madarasa. Church ya Judas ili afuka kesha. Kuna mama kushura ya. Come on. Patros shati babale kelele. Including Judas. But John was close, not just a cross. I don't know Judas. I will be a problem, but I think I will listen on the yes. They remained quiet. They remained quiet. And we lost Judas. Come on. Let us see what Judas. I love the person the message of Christ. Mama zangu muda magarami wa Ruth, muda magarami wa Ruth. But Ruth nyamaro wana boss. Chofana wa umfatsa kana mumbai ga utenda mwana. Anofuna kutanga atsika patso mwe ndakambora. Ene zvakaita kuti ndirambe zvaka zviri connected. Kureva kuti nyamudaro wani type irambe. Yeah. Apana panza. Kana wana boss. Akupigwa my boss. Instead of anyone bright, I'm not so I can't even room. And that's something what ends in Vatica. I don't find what was shining around. They can't be what I tell when the machine water sweet. Nobody will crash a miracle. I'm going to be home. You have a way to slowly in a room. Slow to go wow. As soon as it's about you. Yeah. No business. Come on. When some sort of washes one, you have a job. Sleep and doing the soup shiriko. Akuna ina mutafunda. Usafunde mfunda kwa shida mzao. Kule anafunda rusa soup. Sleep and move to get soup shiriko. Kana watu pekee ukiniona my boss. Sina kuti zvinorambisa uri my boss. Unazo. Yes. Ya padzika.
Zvinoita uswere usisina mota mangwana. Zviri kuona maaccident. Kwaita kuti augone kudrive nekuvhumwa neasingavhumi. Uswera wakwete izvezvi. Handisi kukuvhunidzira ndikukurimenda zvangu my boss. Kuti zvinoita kuti uswere nakuzupo zviripo. Ukaona kuti uri kudrive tenda Mwari. Zviripo. Izvokuti iri makia hapana muhuri. Anokona. Zvinoita kuti apani zvako. Kana zangu kana aigwani mota asina mota. Kana akakugwanisha hata nenyaya mota. Ninoita mwenga kudango mvonzi wakumisa kuma lift bati. Unomuda ine kambai na challenge. Yekuti kambai na unisika kutendera nao. Kana wanowana boss chingomira kudada nokuti uye akakurapa chikonzero zvaaitaura chiri riu. So chaita kuti uroneke grace nokuti zvinorapisa zviriko. So unodadiri masha chito kudade chii. Daitara nemume pataidriva mutaundi mavhenda achitengesa kune mwana mashure akaita rafu navhenda. Ndikati ini aheti munhu kuti ndikafamba naye anoita mavhenda rafu. Why? What difference yangu navhenda is this? Yes. Yeah. Zvinoita muniswenda apa kuti vaindichitengesa zvipo. Yes. Zakaria baba John the Baptist vaimufundisi vaibva vakatorerwa voice. Yes. Kana kuti vasaka kutaura kuwana voice raenda zvagrapwa. Zvinoita kuti unoisangano zviriko. Unoswera wanga noisangano. Panoti ndinoamba ndoparofanira kuti ukatarisa wotarisa kuna Yesu. Wota haigona kuwana Yesu aipasina nyasha. Nokuti zvakaita kuti pagova nazvo zviriko.